what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe, Zimbabwe, Hondo. Aiva imanya manya takabadesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumako Zimbabwe, Zimbabwe, Hondo. Aiva imanya manya takabadesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorira mumako Zimbabwe. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert. Tiri kupai zvirongwa zvevarwi vehondo yerusununguko. Munogona kunge muri murwi wehondo yerusununguko makange makabata pfuti. Chirongwa chenyu icho chatinokufambirai kwamuri. Togara nemipasi motaura nhoroondo yemafambiro amakaita nebasa guru ramakaita mukusunungura nyika yeZimbabwe. Munogona kungewo muri mujibha, muri chimbwido, muri vabereki. Mune basa guru ramakaita mukusunungura nyika yeZimbabwe. Nekudaro chirongwa chenyu zvakare chamunofanirawo kusiya manyora nhoroondo yenyu pasi yebasa ramakaita mukusunungura nyika ino. Hazvinei nekuti basa iri munogona kunge muchiti aiwa sekuona kwangu harina kukosha, asi kumhuri yeZimbabwe ibasa rakakosha, zvisinei nekuti chiitiko ichi chakaitika musi mumwe chete, zvisinei nekuti chiitiko ichi chakaitika kusvindo rimwe chete. Sekunzwa kwamunoita mune zvimwe zvirongwa nevamwe makomuredzi atakataura navo, vanotaura kuti hondo yakaitika pakati, ndakazochengetwa nemhuri yekwakati kwemazuva akati kuti. Nekudaro dai pasina mhuri iyoyo ndingadai ndisina kuona Zimbabwe yakasununguka. Nhasi tiri kupi taenda kuprazire kwaFani, kumutunga gore, kuMount Darwin, kuMashonaland Central Province, uko kwatateera rimwe gamba rehondo yerusununguko. Vativo aiwa inini kufamba handichagona, motouya kuno nekuti zvinezvi ndakufamba nemakumbo matatu. Tikati aiwa comrade, regai tisvike ikoko tigare nemipasi titaure tiite hurukuru. Comrade Fan, makadizve? Tiripo edu. Kurisei kuno kwaFani? Aiwa kuno kuTsvene. KuTsvene? KuTsvene. Handitika. Aiwa ndinotenda. Hanzi zita remhondo ndi Comrade Shuga. Shuga Chinodakufa. Chinodakufa. Asi maitapira mhondo? Aiwa. Ranga riri basa. Ranga riri basa. Handitika. Right. Tira kudzokera kwaChinodakufa. Ndizvozvo. Handitika. Mwana wandiri kutaura naye wekwaChinodakufa, muri yavo yakamira sei? Ende kumusha ndekupi? Kumusha kudutito, kuchitumbuko. Ndiri mwana wokwachikoya. Anova ndivo baba vabereka inini. Vanova zvakare ndo baba vakandibereka ndiri mukomana mumwe chete novasikana vaviri. Ndokubva vazoshaya. Saka chikomana ichi inini ndechani ndanga ndangoitawo chikomana changa changoti muchani. Baba vakashaya 1958. Baba vakashaya. Okay. Anditi. Saka ndakazongokura. Zita baba vakabva vakupa zita reutano? Inoki Chipendekari. Inoki. Chikomana Inoki ndokukura. Kwadotite ikoko. Ndokubva ndakura. Nongoziva kana usisina mubereki chaiye baba. Zvakaoma. Unongokura asi ngochingoita zvekutamburira. Saka ndakazongokura. Ndakura 1968. Ndakazomboti
pamushando kuva ndati ndimbotetereka nokuti magariro achandida kufamba chikoro charamba zvinhu hazvisi kufamba ndombotiwo mumasango akamboenda ndikasvika madziva maini ndakagara anga kune mukwasha iko ndakagara iko ndikangoerekana ndasvika kana ivo havana kumbozvifungidza pandasvika kwandobva ndagara nofunga ndakagara panguva yandakaenda kubasa kwavo kumiro mulungu wavo maneja wacho akandiona ndichienda nechikafu paakabvunza kuti mupikinini uyu anosenza iwo vainzi ashande vainzi manje nomunhu zvino ivo vaiti chimurungu chacho hachifambike nacho hachigarike nacho ichi sano munozvigona zvichwa ndakagara ndakazendana tsano vaye kubasa handina rimwe basa randaita anga ane maini imwe yoku6 changu kwakuri kundopinda mumota tichibva uko kuhedhikota tichienda uko tikasvika uko inini ndonzi right imi uyu anogara pano soso iye opinda pasi zvisvo ndakagara ainzi ani murungu maneja Mapiri ndakagara ikoko ndakagara 69 70 71 ndobva ati unoziva ipopo nasina kana chinozvitekenyani kana chichichi handina dondori munhu ndobva akati iwe taurira tsano pavezwa nini ndoda kuenda kovhura imwe maini kumaronde saka ndiri kuda kuti tsano wako aite sei aende kumusha aende kopuwa kutora chitikinyani ndokuti tsano waende kuti zveshuwa kusarari zvaine ndaita kumbuno handasina chitupa chokundofamba namaneja ndichitambira $16 asi vaipinda pasi apa vachitambira $6 $8 ndakagara nomurungu kana vese madhara epamaini yaitaura kuti iwe mufana unozvivindi iwe zvivindi zvaona zvazviite uyu anoenda nomunhu komangwana munhu wacho adzoke kubasa asi iwe wagara makore esaya makuda kutoendawo marondera haya mawirirana nomurungu ndokubva manga muri muna 72 muna January ndobva nditi iwe zvoshita chienda kumba wota sei bani pamari yaita chi 300 chienza wotora chi zvoona kuti ugadzirisa wouya kuno kutiende maronda ndobva ndaenda kumusha ndobva ndasvika kumusha ndobva ndasangana manje ndoti rake munyama pamwiri rake ndobva ndati kumanheru kwacho ndobva ndanzwa vari kutofamba mumaraini ana mujibhanana vakutaura kuti kubhesi kumurari ndakadotito ndiye ndikati ko vari kuti kubhesi kwakamboita sei kumanheru kuye dzandodika zvakaipiri tona yangu vese variri kenda ndikati ndikandiendiwo kokuye svika kuye nifunga zvakasvika kondaizivei hapana saka ndikaona mamwe makomezi yanga yari kunzo ndobva vandishedza shamwari uya kuti inini handaizviziva kuti hazvidiwe unotosvika pahedhikota ndo paunokuenda svika paya kumana vaya totaura neni shamwari uye takuona iwewe shamwari hembe dzokupfeka hatina so zvinei zvese izvo hazvizikane kuti hazviitwe kundoitiwa chiiteite ndikati alright
tichazviona. Ndokubva ndazoenda kuye besikuye avotanga kutaura zvavaitaura makomuredzi pai isisu varume zvatiri panapa zvamunonzwa kuti magananga atiisi magananga tiri vana vemuno. Isi secho zvatiri kuita ndezvekuti isi tiri kurwira kuti titore nyika yedu. Nokuti kumashure taimbonzwa vachitaura ana mukoma manje vachiita ana zakupuza ana patapata vaivai taizvinzwa zvese izvozvo vachiita vachizviita. Ndokubva ndazoona kuti orai ndiyo iye yaitaurwa nana mukoma inyaya. Pai tozodaro togara vachiti papolitics pai. Vainzi ana comrade Reti Chimedza kuita Chiridza Sifasi kunyanya umwe akazonditora moyo aiti kari kapfupiso kaitwa dhuzi kari kusendera ruku handitarise kakabata futi soiri ndikatona yomfane uyo hairinga zvitadzeko iriji kana right novatanza right chiendai kumba raruyiwa pe mangwana acho kuseni inini handina kuziva kuti zvezve pandakakumbiwa mabhurugwa naakomana vaye makomuredzi varuko ndobva ndatora hani majini yangu ndobva ndatora majini yangu yanoita 3 ndobva ndauya naiko kuye kwandiona vamwe makomuredzi vari kumaposto vaivai ndakuvapa mabhurugwa yaye nyamba handina kuziva kuti hazviitiwe zvinotosvika kuhedhikota uko ndokunotsvaga kuti zvinopiwa sei tozozvinzwa ndozosvika pai kana zvikaonewa manje nomashefi vai ndobvaona kuti koimi makazviwana sei ndoza ikuwana uyo komana uyo tiripoka ndikati ndihana zvanozivawo kanyi vakangotaura zvohembe manje nyangoona kuti harigai ndiite ndivape kazhinji zvaiwa izvishuwa unozvoziva zvotohwa pai zoendeswa kuye togara taenda kuseni ba inini ndichiona ana dhuze mbava iyo iri kurova umu tsapfu ndikati izvozvi kuti ndichidzoka kuya kwandakazvidini kutora chitsikinyani kana zviti sevendetuyo ivo ndokubva vati right zvatakuita tichaparadzana asi tichadzoka patiri kudzoka ndo patiri kuzotakura chii vanhu vandakaenda ndikati kwekuku ndichaenda ndichadzoka uku vatagara vakangoita 3 days vadzoka vauya nanadhiki choburinga vauya svika pai kumanheru kwachinzi wendo uye zvataitaura zviye nhasi nofunga pamba pedu tikabva tiri 5 zuva iroro vakoma 3 niyene wachi4 muning'ina wachi5 zuva iroro ndobva taenda manheru ikoko ndobva tatonanga straight kuenda ndobva taenda kusvika munadati tasvika munadati ndokubva tazoenda papfunyanguo ndipo papanana gabhera uyu namatemba mfana yaitwa matemba uye svika pai tasvika papfunyanguo pai ndo pavakatohwa ana gabhera ipopo vachipinda mugurupu redu tichibva taenda tobva tayambuka kupinda mudeeteve kuzonanga nekunana kabosoto svika kuye tasvika pai zvakachinzi makaitiwa iye ndeyatakaitiwa kusvika pai zvakachinzi uyu mufanana nouyu vakangwaridza vakachenjera titoitai kutoti tiite sei titovadzidzisa izvozvo
taendewa nemusango tadzuwana nyatiba zvikachinje right mvura isofutuloko rizai chete mchirizira kunyatidzodzi zvese zvobva zvaita zvikachinje right tichidzokai svika kuye kubhesi nzi right makutenda kati kopi makutodzoka kumusha ndatiri kubva nokuchaminuka kauko zvanzi aiwa imimi makeidzoka nokune handa uku manje ndobva tatoya nokunana chimbuyu kaitano kwese ndokwazakapindira ikokuye ndobva tauya ndokumbogara ndokugara ndobva tapiwana zvinotapira nana mateni rufu zvinjiraiti grisoni ari kumberi kuchweshe darika nhaipo vaiva mutunga gorapo kadhamu kari kuseri uko ranga riri sango romwombe kairuri ndopakatangira kurira pfutapo novai vaitinha mombe vai manye ndopakatangira pfutipo vai kudziredza tozobva pai ndobva tadarika ndobva tauya kuno tobva tapindirira hwendo hwedu kuchweshe ndokuchisvika kwe ndopatakaenda kowana ana makenzi wanga nichataura uye ndokusvika kwe svika right unana chirairi kuisi kusvika ndiko kuno kwatava augara 73 Hondo yakandedzimba ikoku yakaipa iyoyo 73 yakaipa ayoyo yakaipa inini ndamboja yangu cho ayewa alright Hondo iyoyo yakandidzimba baba takaita pabhobho paya pachikoro pabhobho apo Yesu takati kuseni takarara kamudhara kamwe ndokubva kauya kuti kari kuuya kutora makumbezi ndokubva kati munoona pachikoro apo pabhobho paya pano abiyenyu aripo pai ini ndokuti iwe makomuredzi kugara muchikoro vazuva makomuredzi vorudzi ivo vanogara muchikoro vachenza variko ipopo manje tanga tapiwa vakomana macho kubva kuvi kutanzaniako vokuti iwe isisu tikadzidzidza ikoko kuisusu kutanzania tasata kuendaka hakuna izvozvo hakuna toda kutosangana nawo injokuti varume iyayo ndoyanonzi madzakusaku kana kuti maugizira zvamuri kutoita hazviitwi komana vaya ivo vanga vari 16 is 38 ndokubva taita chi 24 baba pakaita hondo kubva kuseni akomana papa nekakomwa so ndobva vadzika inini ndikati inini handisi kudzika uko ndoda kutanga ndaona kubatana kwenyu maoko handidziki hakuna komuredzi anogara muchikoro mani maita siku imi akomana akomana vakati hazviti tosangana navo ndosake tinadzo baba pavari kuenda kuti dhuma kuti toabatane maoko nopfuti inini ngamira ndiri kuzviona zvese panhu pai pakachena pabhobho pai pakachena kuseri ukuminda ukumisha uku kuchikoro kwacho kuenda zvibari chiri kutoenda makomo yari kuseri kumberi kwechikoro apa pese apa hapana chinhu pakaita hondo baba
Hondo yakabva kusini kusvika kuma 8 futi dzichirira chete yo uku kuma 10 dzichirira. Asi kutaura chokwadi hondo yakapedza. Takabuda ipapo tiri 4. Wani asina pfuti wataya pfuti kuti aedze kubuda kuti pamwe angonzi pamwe ipofu. 1. The rest vese hapana vamwe watakazomboonana nawo kubva ipopo. Tsikana nhasi handina zvandakambozoziva nezvazvo. Kuti pawaya ndege? Baba ndege dzakauya zvokuita maguti. Asi vakamboedza. Akudzirova. Vakamboedza asi zvakandozoguma chete zvapedza isusu. Iyoyo hondo yakandidzimba. Ndopandakazoti manje usiku manje babi yangu vakabuda vari 3. Ini ndakazobuda ndiri ndega 1. Andina kumburidana vatata. Umwe wacho ndiwo akachitaura uye ndedzinogana. Yeah. Nokaka tiani kamfana kuva danda apa kankalikadhi watusoni kumira. Ndekakabuda kasina pfutiko kadotaya. Ndobva vabuda ndobva vaenda. Inini ndokuchisara manje. Ndokuchipinda murukova. Akunoziva uyanga homvura yotsanga. Akatsvuka miri wese. Ndichita kuyeredzwa nemvura ndatoita zvokubereka pfuti yangu manje. Kuti pafambika kutoteera mumvura. Ndaenda ndiri mumvura chete. Ndokubva handi pari kuva panoita so. Kuita katsuwa. Kozodai mvura dzosangana kumberi. Ndakapaona umwe komuredi. Iwo uri enforcement iwowo ndasati ndavazivawo futi basa yawo pshemshe. Ndokuchimutaurira kuti iwe chiteera inini. Zvino patsakaenda kosvika apa. Kuvarungu vanga vadotogaririra kumhera manje. Madzakutsaku yanga yadotogaririra mumhera umu kuti tione kuti mumvura umu hakuna anodimura manje. Pandakada kungoti nditipedze chinenge chiye manje. Uyu mbyangu manje akabva aenda kudhuze nekunze manje. Ndobva abatiwa. Vakutoshedzera vanga vari kumaminda kuye kuti ndabata tororo mama. Ini ndokubva ndati kuti ndimusiya zvigone. Ipopo matarauzi yaremewa nemvura kuti ta. Ini ndokubva ndangoti budei kunze mbichana. Zvindikana zvandakaita ipapo handina kuzviziva. Kutotanga kutopfekenura kwati chijini chacho pfeke bhutsu dzangu kwakutovhura soft pen kurova munhu zvichinyatsorova zvikachizondafa mama. Mbyangu uye kuti achisimuka washoka manje nopfuta. Ndikati panotobati vateseka manje. Ndokubva ndandoti nombani. Baba ndege yakatera ndakaona kuti ipapo pamafambiro andakaita ndakafamba. Pandakandoona murukova kumberi so ndakaona jecha. Ndikati ipo paye ndikatadza kunzvenga soka kari kundibhomba kanaka. Pandakanzvenga kudai kusvika kuti puri piti jecha rine mvura mai. Iko ndobva kaenda kurovera bhomba rake nepamberi. Hey, pano ndoita sei? Ndobva ndasumuka. Ndakati batika berekei futi yangu bata pajesha paipai. Kudai nchiedza kuti kuri kuuya here kujecha uku. Ndobva kwauya. Ndobva ndati paswarara pamusoro manje pejecha. Ndokubva ndatazve kunge
ndichikambaira ndichienda ndobva ndasvika padombo. Handina kuziva kuti dombo randiri kutseka iri izerere rega rega baba. Mbichana kudzika kuya pasava kunoku apo pamusora baba ndakati ndikuti ndimire soka ndakanyatsodzwa kuti kware kusvika pasi koto bojo. Asi ndakangotanga kuzvibvunza kuti ndiri right. Ndobva ndasumuka. Pandiri kusumuka ndo pandiri kuona vatatu vaya apo vari kumhanya vari kuita sei vari kuedza kuti weyo vakata tawani vakomana vekuendera futi. Ndakazofamba ndiri ndega svika usiku hwese. Ndakazosvika manje pamweimba manje mudhara iyeyo akanga abva kuno kudoti toko ariko kuchiwesho. Ndasvika pamba paipa ndobva ndagogodza ndobva amuka mudhara we ndobva ndati mudhara ndizvo ndobva anzi varume Hondo yamarova pabhobho apo kuno tanga tichitoita kuvhara nzeve ndege kwese uku dzichitenderera kwese kuno nanasika idzo dzichiri kurira iwo house pakuma 10 tikati mudhara zvinowanika ndoda kuziva kuti ndoda kuenda kuseru nguva ndikuda kuenda kunana chirairo uku nguva ndikuda kuenda paundo panogona kuwana vamweko. Ndobva atoti ndinozviziva mwanangu inene kudotito ikoko Hondo yese yaitika takatogura ikoko tichitoita mutengo wekuti izakuya kuno kuti Hondo zvairi kuita kwedu kunoku hazvina kunaka. Paipai zvikachinzi zvondochita ndochikupai vakomana veyouth 2 ine ndikati vasina pfuti ko ikamuka ikoko ndouraisa vanhu mhara. Zvikachinzi aiwa vakuzviziva ivo youth iyoyi yakuzviziva nekuti vanobva kudotito ava vanozviziva. Ndobva vandiperekedza kusvika kuno DB ikoku kuchwesha kusvika paipai ndikati nzira dzokudb dzikai mukandodirecta kuti kwakati kwandikuda kuenda nofamba sei ndikateera gwasha iri romumbedzi ndinosvika panomesha. Vachinzi right handi ndobva ati chiendai makadai so muno misha mukiwana pamperi muchatopomofamba. Vandaenda svika kwekwe kusvika paumba paipa pandikuti nyamba ndopatikanga tasiya futi mbacha dzedu dzimwe kuti dziwachiwe popo svika paipa yasikana vari kubuda koko muleti shuga chi ndikati hamuna kuitsva here yaga iri kuseiruko zvikachinzi pakaipa ndege kwese kunoku dzaka dzichisvika kuno asi kuno manje kuna komuredi yani iye nengekiniwa vangaishataura ndo vari pana asi kwasvika vatatu wani wacho haana pfuti. Mbanani ndikati no chienda motaurira Grison tikome shuga vari kuno vari vega ndovakaenda asikana vaibhesi ndochitaura navo ndokuchuya inini pakaendawo vasikana vaya ini ndaiteerawo ndobva ndaona kuti kumba kweuko nokoko inini chihwanda panapa ndione kuti ndiGrison here zvichuwa kana kuti hasi inoita futi iyo iyeyouko votoya naGrison vaya vodari nichitoona ndiGrison ndobva ndikatanga kubvunza kuti ndoani vaenza iwe handisiri ndaita kuti mite votoko ko
uya kuno tozosimuka pai tozoenda pai tozotorana toenda kubhesi kusvika kuye kubhesi Grison akutotaura kuti right iwewe uno futi uyu hana nouyu anofuti imimi zvomotoita mukapedza kugeza motopinda munzira muende kopi kudarueni muende kudodito izvozvi tinogara naye sei uyo asina pfuti kunoyo endai tobva tauyawo isusu tiri kuuya uyo ndemabhonzo vaitawo hondo kuvari kuturesewa nemasoja ipo apo pamudzengerere padiwa vombe paya handiva pane bhesi ranga riri kuno isisi ndo patiri kusvika ipopo tone tubhegi turi poto tubhegi tusei futi tikati pano vamutsana pano ndokubva taenda kuseri vakauya umwe zvikachinza mutodaro pane mwana wekuarea ikoko akanga abatwa ikoko ari comrade zvikachinza ano mabhandiji kuzodini tikati yoyo ngaichitosiya mati ayawana mabhandiji paiwa nyamba maji munhu akutoenda maji achitaura mafambiro nomatinopinda namo maji papa toita sei tobva tadinzve kusvika munenge kachikoro ako kati yani Rwani kokuya kumanheruko tinzve imbwa manje zvadziri kuita mumaraini baba kuti pano pamagogodza zvikachinzi vega kuro koendera futi mamauswa hani mulungu ari kuro toita sei takazotorwa manje vamwe vanozvienda mamauswa mwe toenda kaisiwa kuminda iri kumapata kutango uko svika kuenda ubva vadzoka kumba ndobva vabika sadza ndobva vasadza ndobva tsaja sekiwo hatina kuzoenda nopataienda napopaika baba nyaya iyoyo ndikamboiti dhusoka mumwe waindonzva umwari ngere kuwa muna mavhura kudonha munyari kuenda pasi kere unzwa pfuti chete ndeikurira chete wazonzwa kwacho wasvika unzwa achitaura kuti varume kana wakuya tosacrifice pakaipa hapana kunaka pata kusvika tese tapera kudzoka tozosvika uko kaitano ndokwatikazoenda kuwanana Billiard man nachimunhenga nachimukuta ndokwatikazoenda kuwawana ipo kusvika kuye tozota tozosvika kuye ndo so yes alright tiri pawindo tichayambuka kumanheru ndopakauya magirini achimbouya nochingwa ndoupfu unoziva munhu uye ranga riri full support irori aiwa magirini aiwa magirini aiwa vanhu vaiva hameno zvazvinongoita mufunge zvinhu kuya mota yake upfu zvingwa ngwara yacho taenda svika kuye tozosvika kuye totaura nyaya yedu tobva tanzi Mozambique kwainzi dzokai uyu ndaakutosara asina futi imi mune futi dzenyu ndobva takapiwa anenge atiani uyo atianiko vakauya vari 6 vakauya mutsova vari 6 ivo vakomana ivo ndo paseri apa
padande apa. Ndobva taiswa mugrupu iroro chiendai. Tichandoenda tichibva hatina kuziva kuti uku ana anenge naleti chimedza anenge kini vatumwa manje kuti no wese asati ambouya uku kuti aende kutraining kana atoita makore mairi matatu vese ngavaite ngavachiya kuno hatina marekodzi novanhu ivavo. Titoona tiri pamasongorera pai ndobva takabvunza tanzi right bvumbadhiara anga apuwa futika ndobva akaitorerwa manje inini James kadikidiki ndobva tanzi imimi dzenyu munoenda kusiyira kuchifombo futi dzenyu imimi muri tu inini naJames kadikidiki akozomuti bvumbadhiara atorerwa futi ndakutoenda kumba kana zvatodaro iri ndakaenda kumba unondoziva kuti muchinda anga anonharo kaenze shamwari yavakutoita iyoyo wakuda kuturika upenyu umu enda ukadaro kwako ndokwaunoenda kuzopuwa yeikwako iyi yakutosara kuno ndobva taenda svikati hatina kuzomira kandobva takaendera futi kuzosvika kuyambuka Zambezi. No problem. Yambu ndisu mpaka kuchifombo kuti tizosangana ipo pai ndo zvatakanga tabvisiwa kuno kuti vasati vaenda kutraining vanava kuno hatina marekodzi navo saka tofanira kuita marekodzi navo vakaenda kutraining tinenge taano marekodzi ndokuenda kusvika kwatakaita kuZambia chusu nini tasvikako kasvika mushemushe ndofunga takazosangana nachifa vangu pamugagao kwacho orodi mugagao ndova takazosangana ndofunga tikatozotorara pakati paZambia apa ndobva tikatorara tese tichipinda motokari dzibodzi tichibva taendera futi kuTanzania orodi mugagao tadaro zvishuwa takatrainiwa tichidzidziswa zvese taita pakazouya nyaya ndipo baba pokuti kuno kwakatanga kuchipandukirana musangano ambo yamangu mama Amambe mamwe? tukuchi Kuyambo chero? ipapo nofunga section pasariri yedu isose yakabva yanzi igugura hundi ndokubva tanzi takatanga kutotauriwa kuti ndo zvakumusha zvii zvakumusha kumusha ako chisina kumira musha kwaita mabandupandu saka imimi zvokuti maienda kukombwa kuzombozorora hakuchina izvozvo ende ndo gurupu rikaita rokutanga kusvika mumabhesi munenge muno makomuredzi novanhukadzi nei iroro rakanzi kwamuri kuenda mese imomo munopinda muchitsvaira zvinhu hazvina kumira zvakanaka zvishuwa takabva tikauya ndokusvika kuti right chirongewa nyaya iripo ndeyekuti ana Badza vari kuda kuenda kove kukaswende uko ndokwavari kuda kuita sei kutora chikafu saka vakomana hatina pfuti hatina chii yazvimapanga tso vaenzi right ikoko tinofanirwa kutobudirira chete kuti timubate tivabate kuru yoyo tiiba ivo ndo misoro ino nyaya yese ivo ende zvishuwa zvikaitika izvozvo
Zvakaitika izvozvo. Vanhu futi vadobatiwa nomapanga. Batiwa. Chinzi right. Takuchienda. Akabata sei? Chemchi. Vanonesa kubata. Hanesi anobatiwa. Vakapinda macho mavanojira. Mwemwe. Saka isusu manje saini yedu yanga iri kumukamarada chete achindoisa saini kuti right vapinda, right vamo mukati. Akangoona chete kani kambako vanojiwako bho vanhu vatopinda mukati kudhara watobata munhu. Kusungwa kwakaitiwa. Koma isusu takasina basa nozvikawandaka. Chedu kusunga. Tichita sei chete. Tichienda mberi tichitsvaira. Tichienda kuvi mberi. Tiri muchifombo. Munoona zvimwe zvinhu zvinodzimba. Baba zvinodzimba. Zvatakaona musango muzvimwe zvinodzimba. Badza. Tiani komuredhiyo ndikutonganga mwainini. Kupfuchira munhu ari mupenyu kuti uyu ndiye wokurudza icho dzatiri kusunga, dzatiri kubata, dzatisiri kuda uyu. Tiani. Unkanganwa mani. Kana iyo vakausiyo vari kutonkanganwa munhu. Kupfuchira ari mupenyu. Kuita mazuva achichema pasa. Akafushirwa kusvikira arosanyarara. Dzangu zvaitika izvozvo, zvakaitwa izvozvo nana Badza izvozvo. Asi hatina kumira. Tikaenderera tikabva tanzi right kumusha. Varipo vamwe ikoko, vakuru varipo. Koko endai muchibata vachiuya kuno. Zvishuwa zvakaitika. Inini ndokubva ndanzi ndakazouya ndiri kune handa kuchaminuka uko ndiri kurushinga uko. Ndokwandakazoya ndiri ndichiopareta ndiri kurushinga uko. Kana dhita ndiyese kuoma kwezvinhu ndiri kurushinga uko. Ndaudza ana Badza uyu comrade wamakanga fucho ari mupenyu makaswa mufuku makaona achiri mupenyu. Aiwa vaitotaura ndo makomrade vanga varipo pabhesipo kutabata manje kuti varume vane Hutsinye ava. Kufuchira munhu achichema muguva umwe achichema kusvika wapfa ari mupenyu. Varume vane Hutsinye. Tikati alright ndosake zvikandoendai muchivatsvaira havasiraiti vanhu ava. Ndokubva tauya. Saka imi hapana wamakauraya? Nguva yokusvika kutambisa ini ndienda uko ndoita basa. Asi guku rahundika hapana wamakau? Tipo isusu chedu kubata. Mene kumashure ikoko isi tiri kuenda kumberi. Isi tiri kwaenda kuadvance. Hatine ino zviri kumashure. Kana vatinotora uko vanouya ikoko. Kuri ikoko munopedzerana. Isusu tiri kuadvance chete. Zvatiri kuda kumberi kuhondo. Saka kufurandi kuno mapinda kufurandi pane vamakatobata vapanduki vanga vari mugrupu rana Badza. Nyaya yanga yaitika manje kwedu uko kurushinga ka wanga kusisina makomrades vese nodhita ndiye vanga withdraw vadzoka vakumashure. Kwanga kusina. Kwanga kusina. Tikasvika tadaro sagara mfunga 75. Yes. Tatoona kuti alright. Mabarati chisina yatasara naye chete yari mupfuto. Uko hakusi kuwika, hazisi kuwanika futi nomhosva izvi. Right. Takuda kuendawo uko manje tidzoke kumashure. Hatina kuziva kuti kubhoda
kwakutewa zvimabhakuri ninozvimambaira zvihatena taipinda apo ka pese pati chindopinda tati ndoma zvamazuva ese tinopinda nyamba hatina kuziva kuti ndakatopinda muwaya ndokubva ndatofamba kadi ndobva ndamira ndobva ndakutodhairekta vaiteera pindaiso pandakazonyumwa ndopakati vamwe vachiuya umwe ndokubva angoti taunopasirepo ndobva kaputira nyamba inini kumira kwandakatoita ndakatotsika kudhara kakatotsikiwa kudhara chiri kundomirira kusumudza gumbo chete kakatoiginaita kudhara tanga tine mukomana parushinga pabhuku pamatambo anga asina musoro wake usingatore musha saka patakatakura vanhu vatakaenda navo iye akabva ateera mumashure takatozomuwana tatova mhenu kuti komana uyo ateera kuzvino ateera iye pfungwa dzake dzisiri mushe so zvinofamba sei manje ndokungoti handei taenda naye mukomana iyeyo ndiani upenyu uno vatopinda vatoenda vatovaoko ndopakati eme chaputika kumashureti koko covid shuga vari kupi mukomana akadzoka iyeyo asingatori muchemusoro akadzoka achimhanya akandiwana manje ndatobata waya iyeye ndakundozvikandawo kufuti yangu ndikabereka hauko handichagona ndokundosvika paakandoti covid shuga ndikati shamwari panapa zvisina kumira musha ndopakandosvika kundijora achikanda kumusana achitanga kutotiza neni kuteera vamwe ndiani upenyu hwangu uno umane zvokuti kana 1988 patakatora nyika tishuya munhu ndakatoenda kumba kwavo kuti ndomuona umane right raki kuti magirini kunenge kenoko anga achiita se achiri kuita kashopu kake kuna ruya kuyeko uyo muputukezi uyu ndobva asvikiwa kuti ndonyaya yaitika kwakachinzi ndazvinzi ndobva akatitora nokuti pakati inini fisha tiri musango nagaraji tiri va4 one day ava vamwe chikaita kuti varohwe mani kumhanya havana kuzoteedza nengi mani ndakatozotitakura kutiendesa kuteti putukezi uye kusvika kuteti tozorapiwa makatakurwa nei nomota yake muputukezi yeyo anga anoshopu asaigara kuteti ndakazoenda nesu kusvika kuchipatara tozorapiwa tozopora aiuya achitiona kuchipatara ikoko muputukezi yeyo tozobvapo tozogara tapora takugara pabhatari yavo tozobva pabhatari yavo ndopakatanga kanyaya yafisha manje nahondo ukoko kutembwe kuye ana hondo vachovanyora mai asingashande haje moziva musangomwa zvinoiti inyika ndokubva tabvapo ndopakanga pasina makomunezi anobva kuno kumusha kunohu ndetinokukandiwa murazabezi isisu kachinzi nemakomunezi mukando vakanda dzedu hatina kusanenda handiti nadzo idzi maida unokandirwei
Mubasari. Makwara. Taura zvimama. Yeah. Fosa. Fiki yokulu. Akomana ndokuti manje pano ndo pangatotanga hondo yedu tega pa. Isisi mukuti tomati chienda kumusha. Tikakwara atichisina basa. Panteta hondo pa. Ndokulegiwa kwabveni gbo. Ndiyo futi babvisei vaende kutembwe. Kutembwe kuye kwakonzi avaendi uko. Kutembwe ino vanhu kadzuko muno vaisa kupi. Kuri kutreni wavanhu uko. Ndokuti mimi munotiisa mimi muchona mumboti vari kukwara kuhondo amusi kupa vanhu mudumbu here manje mukuzotaura zvimamanga ndo panengi kana nachapewa manje Msande taura kuti gara imi siyana ino vanotaura zvimamanga vatagara pa hatina kupedza mazuva kachinzi come on kuchimoyo tigare navo kuno tabvisewo Mchingori fochiti tatowanda manje vokutseka zvabakuri vacho vokuko nokuno kune hata sangana hobho tapa ko zvaizikana nani vanhu vaindoti katiri kupinda ndopa vakatanga makomuredzi kuzofamba nemafoshoro yokutuchera vachitsika patsika umwe foshora tsika kusvika mabuda bhodha ukandotsika pasaidi waenda zvese izvo zvaitika kusangoku tobvapo takuchimoyo svika kuye kuchimoyo haiwa amwe tikakugara rikazondoya ndogwandu irori manje iri rikaririma iri kuseniseni tanga tichiita vamwe tanga takuita zvemakwaya manje ndobva taiti tatosiya tatonzvina kumwe tongogara imimi sezvo ndimi vanhu makamboenda nokwaya ikoko kumaputu futi kusemina saka sarai muchigadzirira kuna musangano umwe ikoko hazvishamise pamwe mabhazi anoita sei munongoona yauya kuzokutorai kuti muende kuita makwara ndisati ndatova naro iri gumbo iri ndichiri kufamba nezvizvi chete tatenda pacho pataipurakitiza tichiimba ndopa ndikasvika konzi neumwainzi zhepe Skachinzi iwe ndio kamboenda kuchifumbo kuhondo yokuchifumbo ndikati kona iwe chef nasi waita sei kutanga kutotaura izvo tikutotaura izvozvo iri kupita ikatomira kudhara pamusoro pamiti apa ikatomira kudhara iri kuta tese tiri kutanga kudai tikati ndipo iye yanga uchibvunza yauya angova iyoyo chinja kwechikiyuko uzo ndakatanga kunzwa zegi yeini fotedi bhararo yeni yarikatanga kunzwa manje kuti iwe yarira ikulira sei ndakundoti powa unokwata igarawo isisu vacho vanga vakakwara ndichitoshedzera hondo varume ndichipinderera nchienda chitenda totizawo takabuda muhondo iyoyo tisati ndanogumbo Sama emanya ni mao class ya makirashi maidi chienda svikira shua hondo chimoyo seipere asi chikandishamisa ndakati ndatifambe tichitiza kudaro ndakandosvika nokuti uko vakanga vadhiploya vachiburutsiwa vaipisa moto uchuya kuno uchuya bhesi asi ndikakotsera hope dzandisina kumboziva ende pandikakotsera pacho hapana kutsva kwakatsva uko apa hapanawo
ndakazomuka kuma past 6 ndakunzwa kutonhwa manje ndinzwe miri jeje ndikati ha panapa kwakinga wanenda anga tiri muhondo chachi ndokuzomuka right ndokuzomuka paya right ndikumuka soka pazvuswa ipopo ndikutoona padorara pano mumwe mukomana ari pasenera panoitwa Solomon Vitsoka burudoza adotorara wa adikuwarawo futi kunge inini asanga adikuwara kusaidi ndobva tamo chindomuka ndokutomusa akutoti hihi ndikati iwe shamwari kipo panotarara sekwe akutotaura kuti iwe ukutobvunza izvozvo titomuka chete kwakundomuka takutanga kufamba kwasvipa takuenda tikati uku kwese kwatsva kuti tinotekaira tinenge tichiona tende tazoti fambe ndobva takaona tikati iwe mukati umu muno vamwe pamwe vabuda titoita zvokushedzera ndisana komuredi nenge uyai kuno asi zvishuwa vanhu vakaririma vakauya ya takatozoenda vamwe vaibva kutireniwa kwaitireniwa nasekirama yava kwavaitireniwa vadozouya vamwe vacho vaitireniwa navo wachigwagwadza apfana tipei kunopfuti dhoza torai ini ndatorai kwangu iwe chisara kumasure koraini ini ndoenda kumberi tendei mene koko kuti chimwe kwacho tinosvika ngwai takaidzwa tichifamba kuzosvika kuma8 kwakugondora chimwe taisiyawo kwakugondora kusvika kana makamarada vakationa soka vakataura kuti imi vanheme mashefi akasiyiwa upo hondo ichitanga kuchimoyo kuma99 vanga vatova kuno kudhara kutaurishivhi iwe waedzewa uchifamba kushuya nevanhu ava muchikomanda vanhu atichisa kuma9 right kana anatongo pavakazobva uku vachisvika ikoke gondora vakatanga kunzi kometongo ka muno vamwe masoja yakakuvara soka aiwa zvivindi zvavo hazviti uyu nouyu vauya nevanhu pana pachikomanda 180 vanga vakuwara vari pamastation bed 3 aiwa nomamwe masoja chamwari vakakuwara zvavo ndobva vazouya kuzotiona tiri pachimoyo hatina kuzokugara maningi garagara zvikanzi right akomana ngavachienda kumaputu havachagara kuno ndobva tatobviswawo chimoyo ndobva taenda kumaputu garagara pavakazoenda kulangasta tati mumaputu vachizobva kulangasta ndokubva vauya vachititaurira kuti no imimi hamuchagara muno mumaputu takokubvisai nokuti hatichazivi kwatiri kuenda kumushawo enemi inogona kuzoya ikadhistroya kuno takokuendesai kuna Mpura ndokubva tabviswa tobva taendeswa kuna Mpura ndobva tatokwira ndege kuenda kuna Mpura takawanda takatotowanda tasvika kotobva tagara nguva yakazonzi kunoku kuri kuti kwakuda kudzikisiwa mureza unenge kiri urudhezha yakatobva imwe ndege ikoko novabi yedu koko vakatoya kurufaro ende ndokubva tanzi iwewe kupera kwavo vese vanhu ikoko ndopauchazouya kuno kusvikira makomurezi ese yapera ikoko zvishuwa ndokubva yazeta imwe ndege ndokubva yazoya nevamwe yedu ndo yakazeta yekupedzisira kubva ikoko kuya kuno kusvika tagara tasvikira pakari padhuze nopagomo apo parare hospitoro apa ndobva takasvikisiwa takatanga kusvikisiwa kumaunda apri
kwakazoita kuti mukomana wespenza apfure mulunguye uko kumandapteni apfure mulunguye kumandapteni ndobva tazonzwana mbavabvi kumandapteni ndovachenda ipo pai ndokubva tazogara zvikachinzi no ngavachenda kuruwa ndobva tazoenda kuruwa ndokugara kuruwa ruwa iyi yakavakwa tichigara muzvimba zvemakadhibhokisika isusu pakaipai yoiye asi zvineiwo nokukwesherana manje ikazoita kuti ti akawira futi muchinda anopfeka hovhorosi yokuyami unoziva chite chisora unoziva akaita ivovaika rexi unoziva akatipedza koya ndobva zvanzi Evaristo tatiteseka kuruwa kwacho Evaristo vakawira futi POSB nonengekeni umawarendi noweiko nowe anichanyasoziva pai dzikauya pe motokari dzokuyami dzinywani ndobva kwanzira POSB yacho unenge uchimupa $20 imemewo mawarendi munenge muchinyora anokuudzai kwake muchinyora chienda kumabhasi vabve pano vabve pano zveshuwa zvikaitika kanzi Evaristo shuga ari kuvi zvikachinzi hapo ndanga ndiri kumba ndakatozviona nokuti musi iyoyo ndikanga ndatorota ndichitovataurira kumana kuti akumana ini ndarota imbwa mashirudhi panapa handina shuwa napo mangwana kachinzi iwe wakuzoita mudumbu manje ndikati akumana ini ndazvione kupi kwangu chaiko kwandiudza ndozviri ende zvishuwa ndozvidifuna zvichiitika mangwana acho kuseni chindosvika zvikachinzi ndobva inini ndanga ndasara nomwe mufana kunengekene kwamuriwa uku tidogara tiri mumba tatozviziva zvedu kuti nasi chikabvondoka kagara pai tikagara toone polisi yauya ndobvunza ndianiko ikachinzi vhura tikati iwe mumba meduka muno iwe toita zvekutotidaro sei apoka zvikachinzi muri kutodiwa nashefi uku izvozvi kofi uku tozobuda pai toenda chiri pano nouko zvikachinzi rai Evaristo shuga iwe womawarendi nyora chitumbuko skuru ndopaanodzikira shuga ipo bhazi kambacha nyora ipopo ndokwaanoenda noi nowarendi yake iyi kumba iwe Evaristo nyora katsvatsva anoenda kuCentral Place ndopanoperera warendi yake. Come on. Right. Iwe driver ava vese vamwe chasara chitongana nawa. Iwe driver ava tua pinda unoenda kuwasiya pamusika kudarweni. Unoenda kuwasiya pamusika kudarweni. Iwo vakatua. First iwo tisati tandopedza ipopo vamwe kunzi uyu sunga kuchikurubhi uyu kuchikurubhi uyu iwewe uri motikari yako musa motikari yako uende isiwe jusupo kumusha vamwe ndaimotaya pamusika unoasiya pamusika nyora imotsa
zvese zvikaitika ndokubva uko tikati takuenda kugara kumba ndokuya kwandeta kumba kugara kumushaku kudotito vanagara tagara aiwa tiri kuita zvomusangano hatitei tiripo zvisina basa tinodzikidziwa kare katinobva zvina basa tagara apa chauya chirongwai kuti uyai nokagumbeze nokapoto ndoyo mundai kagumbeze kapoto notuofu muye nokatemu muye cheyuyai svika baba dharueni pai pasports club bwiri tagara tichidhipuloiwa pakati taita pauyo panogara apo pamhiri apo pasiyeni apo gandangalo mtu ungagore yese kana varungu byavo vese kuno iye ndobva awira futi kudharo wenu tandidi kutoona vana ava kupurazi kwangu kumapurisa uko kwari kusvika kutaura ari kunzi nomapurisa iwe endawo vataurira ivo vaiko kuye kusports club kwavariko isisi hatigoni kwavataurira enda wega right chakauya vanga vari varume vadokwana aiwa vadokwana ira futi uri kuya isisi tiri mukakantini manje tiumba cho chiri kuya chikutenga koko chiri kumwa koko chiri kuona situation kuti nyaya ndataura uko iye inotaurika pano uko kuakuru kuadhimini uko mapurisa vatotaura kuti ichocho chikuruku ichocho ndozvachiri kutaura tizotonzwa nguva nengiwe pacha motokari mamuona mulungu uyo iye uyeterai mulungu yewi takawira futi tiri 55 wovheti chete risina yuzi iye uyeterai mulungu yewe ndeshuwa aipenga ndeye mundai yanga muchinja ichitaura kuti hatina kupuwa pirizi tinotoita zvomakanya kuti chatakahwira chinotinetsa chii mwana wevhu handindirori tende yarume ndokuya kwasakaita panapa pagandangarangarira kana kwabvunza vese kana iwe kumaofisi kuvanochiziva kuti apa pasina munhu yakauya iri leadership imwe ikokuye kusvika kwazvikachonzo vakati aiwa mimi manje vamwe muno makumbo enyu munoda kutemba kutiza vamwe akomana ndokuti aiwa sai uyu yeyu uyu ndaiteta zvodambe naye kazvangu zvanoda kana akada kuteera foja yake nokiya madhoya we vei kuno makii toenda naye kwandinoda ndaita izvozvo kusvikira tagara tiri pamunda Hondo isisi zvokutaura zvimwe zvohondo izvikaizvi shuwa kutaura chikwadi zvinozotipa pfungwa dzisina kuita mushe nokuti zvimwe zvinotaurwa soka unotaura kuti uyu munhu uyu adozviwana kupi pangari kwaadozviwana uyu ari kutaurirwa paredhiyo apa iyu anombova yani uyu paupenyu hwemunhu zvino hazvina kunaka izvozviye kuti timborimaindana zvinhu zvakadarika vamwe tidemboigiwa kairi mai zvinoita here izvozvo mai hazvina kunaka abereki hondo ndoyedu nyika ndoyedu ende hatina kwatinoenda ende hatina kana kuti njokuti ini yoshamisika pene kuti ungataure uyu
kuti iwe wapanduka. Iwewe ukumutaura kuti wapanduka, uyu kobuledu uyu wapanduka, uyu ukumutaura. Iwewe wanga uri pai? Iwewe kuti umuone kupanduka kwake uyu. Wanga uri pai iwewe? Detachment commander. Aiwa. Detachment commander imosairikita kuti detachment. Ndikuti ozopanduka nanga ari detachment commander Hondo. Nasi ozopanduka nasi. More than 5 years. Ozopanduka nasi. Zvichiita manje. Papanduka ari kusira yani detachment commander wake ukuzosara uchitowa nani. Newewe manje ubva kuuniversity manje. Zvichiita manje. Aiwa zvimwe manje aiwa. Timbeita iwo muchiti utakuti ezvinoti nonyaya wopo. Tombotonyowa, tombotodini, uri kuzoda chi, iwe ndinozochida chomumhepo. Paground pasina chinhu. Zvinoita here? Hazviiti. Baba nyaya iyoyo ka iri kutipedzesa time iyoyo. Iyoyo iri kutipedzesa makomrade. Kana mazogara. Fanike semi zvenyu muri kufamba muchimboonawo makomrade ngidini. Iyoyo iri kupedzesa makomrade iyoyo manje. Nyaya iyoyo iri kupedzesa makomrade. Izvozvo nhasi ndavataurira. Ndichiuya ndanga ndiri apo ndichibva uko zvangu tsetu. Koyo umwe mukadzi anga achitomhanyawo zvake achidawo vanhu vanga vari muno. Pandandoti ndoda kumboenda kuona akausiya. Dzakuromora ipopo kana inini handitodzizivi. Alright, mose mabva kuruwa. Makademobilize, makapiwa mari. Pakazoya mamwe ma50 yamakawana. Handitika. Alright. Makaenda muri vakomana 5. Makazonoparadzana sei kumbero? Gogo, sangogo. Tikazoparadzana. Sofa 2. Ndosina kudzoka kubva kuHondo. 3. Tikadzoka. Sofa izvozvo mwachadopfa. Muna December amuno. Okay. Mamani. Handiti. Saka vamwe tu ava muzoti vakatsakateira pa. Vese vakatojoreva vatovakumba. Malangwanda yawo yakajohwa vari kumba. Makavawana sei va? Zvakarezvika zvokuti ukarega kutobata unowanewa sei? Ukarega kubata unowanewa sei? Nokuti muHondo imomeka ngatirege kutarisirana kuti isusu taizoiga mubiyeni. Nokuti inenge pfuti dzirege dzichirira. Saka hamungambomiri kuti tichatora mbedu tozoveida. Zvinhu izvozvo zvingazisatarisirwe kuvanhu. Nokuti chinhu chinonzi Hondo kubana. Kwete kuti motora kuti apangana nanhengi pai pamwe tingazozi ewe. Dzichirira pfuti munhu anenge achitomhanya. Akadzorerawo ndizvozvo adzorera. Nguva yake yekuritirita oritirita. Hangachazozivi kuti pafa munhu toda kumutora. Izvozvo toti Mwari tinenge tinaye, Mudzimu tinenge tinaye kuzviona izvozvo. Handiti. Saka Comrade Sugar. Gumbo rakazoya sei? Iri. Ndikaribowa iri. Gumbo iri zvarakaita. Tiri kuMaputu. Ndikwanekatanga kupuwa artificial. Okay. Tiri kuMaputu. Kuno izvozvi kana chikapfa ndinoenda kuHarare. Okay. Ndosvika vano ndovataurira nditi tsvaga makotesheni pakati. Asi zvimwe zvacho izvozvi hazvisi. Nokuti iwewe inini nenge ndiri kutonetsekwa kutekaira. Ndotekaira taundi yese manje ndichitsvaga kuti apa vanogadzira zvinochipa, apa vanogadzira zvinodhura, apa inini ndiri kunetsekwa kutekaira. Iwewe wondituma kuti enda wotsvaga kotesheni kuti isisi tuite kuti ugadziriwe.
Azioni makumbo acho hausi kufamba kwenda. Iwewe kundobuda apa uchipinda motokari uchienda. Asi riri ukuthi tikaire taudi yese chitsvaga munogadziwa makumbo mani. Boyere yoyo mani. Zvinhu zviri kuitika but unongoti zvidi. Hakuna chokuzviita. Regai ndindoita. Mashoko enyu ekupedzisira Comrade Sugar kune vamwe venyu vamakarwa navo vapenyu vamakakuvara navo mukagara navo muchipatara. Mirai musati mataura Comrade. Mirai pani pandajamba. 1980 mati makanotsvaga murwere wepfungwa uyu akakuberekai. Titaurirwe ndirwo. Aiwa, kumba kwao kurusvinga kwacho kwandaiopaletawo. Ndikatosvika ndamuona akanzi hapo. Popai paakandisumudza iriri uku pai bhodha pai achienda reru akatozosvika kutoita bhu haada kuzopeka haada kuzoita sei akatozosvika kutotureriwa akatoita musoja akatokurosa. Saka makatozoona 1980 handina kumuona ndikanzwa kuti ari kwami. Ndakatozoenda 81 ndobva ndaenda ikuu ndobva tazosvika kusanga. Anzi Comrade iye manjira ake vaimuti another trick. Another trick. Kore kumupa musha pavo panonzi pekwani panenge pamatambo. Saka nekurwara kwaita panguvayo akarimemba here chiti kweichocho chekuti akakuberekai kana kuti angato mumwe munhu anotozviziva zvese akutozviziva achitaura kuti funge mudzara ipopai panatokutakurai ipopai tichizoguma tichizoenda konana tebwe ngatova bhu ikatosvika kutotureriwa ndari bhu. Saka ndiani upenyu hwamina imi makamupa upenyu hwainawo. Ndiani upenyu ndeni ndonongewa ndinobaiwa kunowanava. Dai makatozobuda yatoo mhepo kuti pamwe andendokandibaiwa ndichikandiwa musaga wachipisa vaiita izvozvo kavarungwawa. Maona mani another trick ndani upenyu uno. Ndozvikana ndikatosvika ikoko kurusvinga handirege kuenda kumba wake. Handirege ndotosvika chete ndomuona. Handiri aya Comrade Sugar mashoko enyu kupedzisira kuna Comrade Another Trick ndiye kuti chi muzotaura kune vamwe kuna Another Trick. Ndiye mwari kauye wangu kana kurarama kwandikitawo ndiye Another Trick ndepa pasina yewe kana Zimbabwe yacho ndaimboiona ndaiona. Saka munhu yewe kani saka ndichiti ndiye mwari wangu. Kana pari pese nogara kana tikatosangana sei mutaura kuti ndiwe mwari wangu shamwari. Iwe yaitaurawo kuti kana ipopai pandido kutakura ipopai pamudo kuwara ipopai inini ipopai handina kuzodhunya kuye ndidotori bho handina. Saka kana imi mudotoriwo mwari wangu ndati iwe ndiwe mukuru mwari mukuru wangu inini. Hakuna kuramba unomwoyo iwo uye wakaita shamwari kana kumhuri ramba unomwoyo iwo uye shamwari nokuti vese vamwe vanga vanitiza iwe ukadzoka kwayako nitora. Handitika aya tinotenda mashoko enyu kune vamwe makomrades ari kukuonai. Inini kuno vamwe makomrades shandiri kuedza kuda kutaura kumakomrades yangu varume tisenzesei manja. Izvi maita basa izvi patinosvika pana tinoita hisi nazvo kafunga kuti ndienda kuHondo chandowana hapana. Mangwana ukaenda kuchipatara unobatiwa BP. Kubatiwa BP yokufunga izvozvo. Aiwa kuHondo ukaenda uchiti ndiri kuenda kusunungura nyika
tikienda kusurukura zvidyiwe Zimbabwe. Saka tigarei murunyararo chatisingadi zhowe yekuzoti tichizomhanya isusu futi wokunetsekwa. Aiwa tikangani tauya nenyika please kana vanotonga kana vanoite please titonge muchitibataridza kwete kutora umwe muchiti uyu anokosha uyu hana popo segregation ino hatiregerereiwo tiregererei izvozvo zvinokonzeresa mutauro zvinokonzeresa munyonga hatidi munyonga garisanei takabatana tichiita iwe chawaita ichi wachiitawo sei aiwa ndachiita so inini manje apa ndinge ndikukundikana kubva apa kana uchigona undibatsirawo ka zvinhu zvese zvofamba nyika pamberi vanhu mumashure zvino kana toita zvokuti anangana vai afaniki aiwa imwe nyaya iyoyo manje kana vachida kutiitira zvimwe isusuka ngavasamboshambadza pirizi zvekupedzesa makomunedi pirizi zviri kupedzesa makomunedi izvozvo ndapota zvangu zviri kupedzesa makomunedi kana mandoda kundotiitira zvinhu chizirikiti nokuti pamuri kundozvitide kana ukamutsiwa kuseni ukatadza kuzvinzwa kuti ukuitwa mararase uzoti akutoshainaka nokuti vakuda kuitiwa zvakati ukatodaro vakuvakirwa dzimba ndosaka vasisadaire vakutoshaina please ivo mangwana iko katsoka kanotekaraka mheni kuti senzi dzacho vakadziita sei dzavanotoziva kuti uraiti ukakanokora katsokaka ukakadai zvinhu zvese bo imamwana imi asi shuwa mukukangamwa kuti idofamba kubva pana ichienda kopinda muzambia umo munoziva tsoka azvinoonaka tigarei murunyararo tigarei mukubatana kuti nyika yeduka munoona hairi nyika hadzidi kuita tarisai zviri kuita kumusoro uku kundoti yowe papapa vari kunamata vanondosvika ipopo bhebhe papapa ivi chamburi kubayirana chii muri kuda kuzoita sei kana mavapedza muchivabaya apa munoda kuzotonga yani manje muri kuda kuzotonga neyani zvakashata izvozvi handitika vanhu tigarisane zvakanaka tichibatana tichinzwisisana bo handitika ndinodzi Zimbabwe handitika ainzi comrade Sugar kumberi kwacho ainzi Sugar Chinodakufa asi makapsana musikanzwa here konde inini inini ndanga nchiimba chete manje zvomakwa kana dzese ana obesa shamu pavaidziburutsa vari kumaputu paipai dzimwe dzacho dzaibva nomukamwamu munotivharira nekambo ikako sanofunga ikambo kamaifunga muri kuhondo kaibva kaipa morari ndokamuri kuita se kamuri kuvhara nako chirongwa tiri kuno kumutunga gore uko kwatiri kutaura naComrade Sugar tiri papurazi rekwafani kune vari kuona chino chirongwa tinoziva kuti dzimwe hama dzinogona kunge dziri kure kusingasvike zvivhitivhiti asi imi muri kunzvimbo dzinosvika zvivhitivhiti tibatei titeere makomureds iwayo asiyewo nhoroondo yebasa guru raakaita mukusunungura nyika ino hachisi chirongwa chevakange vakabata pfuti chete asi wese ane chaakaita muhondo yechimurenga munogona kunge muri vabereki makanga mine basa guru vana mujibha vana chimbwido mese makanga mine basa guru yasvika nguva yekuti nhoroondo yenyu yebasa ramakaita inyorwe pasi kwezora nhasi ndakambirira chikwata chinokuunzirai chirongwa chinechi camera person Vongaikawa, producer of the program Frank Wesere. My name is Robert Tapumane from Mutungagore, Mount Darwin, Mashonaland Central Province. It's bye for now. Asi tombonzwa
kambo kubva kuna comrade Sugar. Gorirairo mumakomo, gorirairo mumakomo, ragabata, murutara nesapo, ragabata, murutara nesapo, ragabata, murutara nesapo, ragabata, zamba. What is yo? Waitambaze, ziyo, waitambaze, ziyo, waitambaze, waitambaze. Na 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 na. Nati na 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 na. Nati na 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 na. Na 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 na. Mameron. Pasne man. Yes, Baba. Taigara mumakomo Zimbabwe mumakomo yehondo Alvaga imanya manya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumakomo Zimbabwe mumakomo yehondo Alvaga imanya manya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila mumakomo For these and more stories, tune into Zim News TV with Robert Tafumani.